Cleo, panapa ndipo pandakanhonga bhegiri. Saka handisi kuziva toita sei sezvo uri kuramba kubva todii. Musatye sisi senzei, ndatora banga mumba. Sainini manje zvangandiri kufunga, kanda handiri kufunga kuti tinocheka mabhandi esai ebhegi, then bhegi rinobva radonha tova tatora torikanda kisisi tova tatiza toendawo chikoro. Nai Cleo, inga une plani yakanaka wani. Ko ungochiregerei kuitaura tichiri kumba nai, ndichiswera ndichitukwana namhama naiwe. Imboedza kucheka katoni. Ai plani inogona kushanda iyi. Maraitika imboedza. Sizisenzeni harisi kuchekeka bhegi racho riri patotonge pakatogadzikwa zidombo apa banga rinondo ratinototembokumba tichoti ndorinocheka manje kana raakuramba kucheka bhegi iri manje tete akuita sei manje kuramba kucheka iri bhegi iri rakamboitwa sei ramana apokiri wekutaura chokwadi ka musana wangu wakutorwadza bhegi racho riri kuita kunga nhono rine zvimwe zvinhu mukati mamumwe riri kurema musana wangu wakurwadza ini handichazivi kuti ndoita sei weni bhegi racho roramba kubva roramba kuchekeka ndodiiko naiwe muchinyanyo sisi senze next time kana munhu achiudzwa dzidza kuteerera izvezvo nemakungochema chema anyways takatozvinonokerwa hedu kuchikoro ngatiendei kuchikoro apa manje ndakutotyira kuti muchienda kuchikoro mukusikosekwa nevamwana kuchikoro apa madam wenyu munyatsozondova restrict pachikoro chese muchasikorwa hamuchinzi bvisai bhegi risingabvisika nenyu ogenda kuchikoro aiwa kuchikoro ini handisi kumboenda ini aiwa ndisei kuenda vamwe vana kuchikoro kunzi ukufamba wakatakura nhave izere mhepo iyoyo ndidini handisi kuda vanobva vatondipa futi zita rekuti kangaru handisi kuda inii ndosara hangu panapa hangu ndosvikira ndiri pano ndosvikira lanchi yangu panapa iwewe kana wakubva kuchikoro wobva wadarika uchinditora toenda kumba munoziva zvamuri kutaura izvozvo ka ndosingatombori bobude kana kawani imi makasaenda kuchikoro ndichisvika kumba ndikusikoudza mama kuti mama munoenda kuchikoro besides kuti nini kana ndichinge ndataurira mama handimoziva kuti mama wakaudza maticha edu kuti kana vana vachinge vasina kuya kuchikoro munondifonera saka mama wachangofonerwa namadhamu wenyu odzwa kunzi mamuna kuya kuchikoro then imi muchazoita sei mune makurwa kuchikoro morwa futi kumba saka zviri nani mungoenda kuchikoro mukonosekwa zvopera zvangini chandakachinhongera chibhegi chacho icho chicha aiwa kuchikoro Cleo saka pamurutonge muda kuti pamwe munhu mhosva handi ndimakazvinongera bhegi renyu here ndimakazvinongera mega handei kuchikora mupeni wangu ngazvitori nani ndizvurai nikufa kuri nani kufa kuri nani nokugara ndakatakurana nebhegi nandakanhonga futi ndega andei rumireko ande Greetings from Nizer Boom Films. We would love to extend our deepest appreciation to all our loyal subscribers and viewers. Your support, engagement, likes and shares enable us to entertain and educate you. Your support drives us to create more educating and entertaining content. However, to continue with our productions, we need your support. We are seeking partnership for our production processes for the cast and crew. Support can be in the form of catering services, accommodation for cast and crews, logistics and transportation, beautiful houses for filming locations, cars and buses for our shoots. Those interested in partnering with Nizer Boom Films in any of the mentioned capacity, please call us on 0788-301149. Ah,
Kiyoka, inini ndini ndatove pamawani manje. Unoziva anonzi mawani? Yandaitwa nhasi kuchikoro, handifunge kuti unoifarira iwe. Kumaitwe nhasi zvisenze nditeurire. Iwe, ndangoti nichingopinda muklasi soni, tisati ndatombogara. Memuva vapinda, vavatonditi, kweiwe shamwari, uri kugara pasi papapo wakatakura bhegi kuti zvitese. Urusa bhegi rako iwe. Ndikati nemu, ndatovanyepera, ndikati nemu inini. Uniform yangu haina mabhatani pese apa ndosaka ndakavhara nebhegi zvanzviri kunyepa iwe vabva vauya shamwari kwandiri vakabata zishamu zvanzi ndoda kutokurova vavauya vavadongorera kudai vavaona ine mabhatani vavatosimudza ruoko rwavo kudai so neshamu vachida kutondirova vavafuriza futi zvakaita dheti zvezvi saka kamuprefect kemuklasi medu kaikaya kane dzungu kaya kabva kamhanya vakanondiripotera kuna hedhi futi vakati senzeni muroi afurizisa ticha Headmaster vavanditora vavaenda neni futi kuground uko vakati ndoda kupa punishment iwewe ndoda kuti uchere zigombo riya riya riri muground riya rese kusvikira rabuda iwewe uri kunzwa nekuti uri muroi iwewe vana vati orait hapana zvanoita sezvandingaita asi pandazongobatawo piki yacho iyeya ndakuda kudai so pandaona gombo racho rangobudawo futi reka unozoita zvandishamisa ndatoshaya kuti kochiko chiri kutoitika naimi munhu ticha vangoda kundirova vavafuriza ndikapiwa punishment yedombo zvarangobuda rega iye ndichazive kuti chii patikiriyoka ndakuchiona kuti bhegi riri kundirwira ichi handingambokudza kuti bhegi riri nemapowers ndoriri kutondirwira ichi bhegi roriri kubva zviri kuitika nebhegi rachoka zvava kutovhundutsa murese kuti chichava stika tise zvakaita jedhi nezuro kutofuriza shamwari kufanira jedhi unouye zidombo futi hasi zisenzina chakufanhoita plunge bhegi tikufanhwa uchibvisa ko zvandaitaura nezvo chogona kuuraya munhu zvinogona kungoitika puratiko zvamarira muchiita nhasi manheriko makangotanga kuzviita kuti nhasi zvokuti maa muchiyamwisa munhu muchiyamwisa chibhegi chaa ngatite plunge chibvisa dhoye zvava kutyisa izvi tochibvisa sei kokiriyo tinochibvisa sei chibhegi chacho chiri kuramba kubva banga wamboshandisa banga roramba kubva mama wacho vari kungotibvisabvisa bhegi zviri kungoramba tinoribvisa sei but at least kari kutombondibatsirawo hangu riri kundinunura pamadambudziko angu zvitori nani nesi nzeni kukubatsira chinhu achitonge pwerewe bhegi rirofanira kubva dai uri mboziva zvauri uchiita manheru usiri kumbotaura zvauri kutaura izvozvozvo mongotonitadza kurara ndatozorara ninde akutya kurara kwacho pamusaka pechibhegi ichi tirofanira kutsvaga plani tvakaramba tikangoramba uchiri papa ndinde akutodzo dhedhi kuti dhedhi senzeni akanhonga bhegi endi bhegi racho uri kurambira pamwiri pake iwe watichii watinoudzaniwo ukangoudza dhedhi kiriyo nditarisa ukangoudza dhedhi chete zvokuti uri mwana wamai vangu ndokukangona ndokurova iwewe nochida kuvaudzirei ndaine dzungu iwewe nochida kuvaudzirei amene ndandirungondoda kungokubatsirawo nekuti iwe uchagara sei nekuti bhegi rarisi kutomboka pamwe takaudza dhedhi namama vanhu vakuru anokwanisa itiwo imwe plani isu tuyechasetiri vanhu vadiki amene nogara nechibhegi chacho ini handisiri ndinacho inini mama vangosvika vakubvunza kuti nhasi kuti kosenzeni bhegi risi sinoridzosera kumuridzi ndongoramba ndakanyarara kozina handisiri ndinaro bhegi nyarara nyarara usatombotaura zvako nyarara ini ndichaona plani dzandichataura kuna mama chaona pranza ndataura kuna dhedhi kwete zvoko zvedzungu zvauda kudi unozvitaura uchiti wakamirasa nokurova tokudza aiye ndongotemba nekuti uri muhombe chete apo nai bhegi rato riri kurema vedu vanhu henoriita kunge tino zvimwe zvinhu kuremera ii remero usatombokomplaine kwandiiikanonemunyarara kuzvakuzaplane ndati kuti nenhau yebhegi ezvinozvo wakuuya uchifamba nesaidi kunge gakanjwe nenhau yekuti uri kuhandisa bhegi ndakuudza kuti paunoenda kuchikoro ini anodzosera munhu bhegi rake ezvinozvo wakuuya ndari kuratidza kuti iwe wakanaka pamba watobhura usina munhu wauchateerera ndizvo mama mamuchidati nditeseivo ndasvika kuchikoro inini ishamwari yangu inge isina kuuya kuchikoro ndiva ndatobvunza vamwe vanhu nai ndikati munoziva here kumba kwagetrude vanhu vakati kumba kwavo havatombokuzivi ndikati saka ndikukumbira kuti ndikusiyirei bhegi rake iri mozongomupa kana auya kuchikoro vanhu vese vavaramba mama ndikati saka zviri nani kandirisiya hangu muklasi
Sunanzi ukasiye bhegi remunhu mukiasi rikangopiwa chete mhosva ndeyako ndioningwa kumutengera mabhuku zvese nebhegi racho mama saka ndaipoita sei mundosaka ndatirega ndiuye naro iwo saka unotozviona kunge wakangwara sitereki kudarika munhu wese ini ndinoona kunge ndakapusa sitereki ndizvo maonerawo zviita shamwari inini handisi kuda nhoroondo dzese dzauri kutitaurira inini zvandataura ndongazviitwa ndati bhegi randisi kuda kuriona pano ende zveshuwa handisi kuseka senzeni bhegi harisi kuzorara pano hamero tiri kuriendesa kupi handisi kuda kuriona bhegi munomba ndoriendesa kupi ko manyatsonzwa kuti rikangobiwa reno kuti rikangorasika imhosva yangu mune ndiite mhosva here mama mune ndiite sei ngandinyarari zvangu rekandinyarari senzini handichaenderere mberi pamusoro pebhegi rako iri chipinda mbo munochinja yunifomu iwe yunifomu yawakapfeka iwatya wazvinzwa kwete zvekuti vanhu vese vanenge vachikuona murodhi vanenge vachingokundongedzera vachiti ndiwe mwana wemaisenzena ane uchapa vanhu kucheche vachikuona kuchikoro kwenyapara munhu asina andizivi ndifambiswe mbiri yekunzi ndokuburisa munomba usina kuwacha yunifomu ndoti aune ndokubata hafu zvakasiyana nakiyo uwacha yunifomu iyoyo kana mapedza zvinomba masuka mapletsi kunoona vamwe ma muchitoita ndikutofunga kuti vamwe madari kana kumba kwemuridzo webhegi muchidzosera bhegi apa wakuya wakarisenga kuti bhegi iro uri kutaura kuti kudii kweyose nzeka ya nyaya yebhegi nyikai iri kupisa asi zviri nani hazvo mama vari kuita kunge vakunzwisisa mbichana panyaya yebhegi but nyaya hombe manje ka ya apa pasheti mama vari kungoramba vachingoti wacha inifomu yako wacha inifomu yane tsvina saka ndikushaya kuti sheti yacho ndoibvisa sei ndikada kupinura mabhatani pakanamirira futi pabhegi chero ndikada kudaiso kubvisa maoka akanamirira futi pabhegi pacho saka ndikushaya kuti sheti yacho ndoibvisa sei kuti ndiiwachi sisenzeni ya aya ndoanonzi mahwana mapindana nawo aya asi nini ndandiri kufunga kuti hazviiti here kuti tongotora chigero then tongocheka meso musina bhegu tobva tangosiya pane bhegi chete tobva tazonotenge imwe tisheti mamapega mitiyo ipapo pausiana kuti hauna kufunga here iwe ko ndikaicheka handiti tikacheka tikasiya pakanamirira pacho bhegi still rakangonamirira nyange tikatenga imwe ndinoenda kuzoipfeka sei iko sheti yacho iyoyo chero imwe hembe zvayo chero night dress ndinopfeka sei bhegi rakanamirira pandiri handirinenge rakangovharwa futi nehembe ipapo pacho handinambobvura ndapafunga sori zvenyu asi ndandiri kufunga imwe plana munochinobuda here ndokuti togona kunochera mvura kumugoto kanditi then tobva taenda kuseri kwemba uko ndienda kutowa zhembe yacho imi makaipfeka nongotora brush ndoisa safe then ndotanga kukwesha muhapwa umu then nepakola pese panongooneka ndongokwesha mungosara panze makamira zviti kuti muone ei apo pari kutonhora maiwe hanasi ndopindwa nechando asi plani yako iyoyo uri kutaura iri nani zvayo chakunetsa manje ndechekuti ndikazoonekwa manje kuseru ukoko futi even pakupinda mumba vanhu vanogona kuzondiona ndakatota manje inoita nyaya futi but zvitori nani zvawafunga izvozvo ndizvozvo chaizvo unenge wakutongondikwesha kwesha kwacho handitika makasviba mumakola umu nemuhapwa umu unikwesha kwesha ubva wandidira mvura ini nemanje zvandichaita ndongo ivonondichekera vanhu indobva ndangomhanya spidi ndakapinda muno munomu macho ndichingosvika ndongosvika ndichingomira hangu kuti ndirohwe nemhepo kusvikira ndaoma nhasi kuzvitori nani hangu kuti ndirare ndakamira yunifomu yangu ichioma chamama chavari kuda ndechekuti isheti vaione yakachena chete plani yako iri nani iyoyo iri nani asi pane munyanga ndiri kufunga kuti mama anogona kuiona yakachena asi inenge yakaonyana saka panhau dzeku aina futi zitete akuita sei futi papo ainapa unongoikonekta aina nditika uchiita uchiibata nditi paunozwa kuti yakudziya ovha wauya nayo kuitira kuti usazondipisa ongouya nayo ichidziya wosvika uchingoaina ndakaipfeka hapana zvatingaite kliwo hapana zvatingaite saka tiita kutongoite izvozvo sisenzeni
asi kuchikafu futi mima kuenda semu ne big name from futi ninge ya tu ini nyaya chikafu futi hey pa chikafu mwangu ka unengwa kuto ndi mirira wa futi ipapo unongo yenda hongo ndi ikira chikafu chacho hongo wa uza ati mama senze nati asukunzu kwa mwishi ndi ikira munu Sakanggo macam itu sebentar rasa emang gak mangku buat sama makan nanti. Jadi sanggo puran itu mesti kau pikir juga jadi tulis. Iwe, nyaya itu mau tahu rike ibu atau nyari rasu aku ibu mira sebentar buat sama mama itu. Cikgu, lu kan cikgu buat tu nih jungu iwe. Hah? Nang pun kau jungu kau baca serius. Lebihan dicinta itu aja indah tu sendiri mau aja informasi. Andi, wah sudah gua terus sama mama pasal.